Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Segura chapo. Alhamdulillah. Magadizvi. Ndinosimba Nkomarobi Magadi. Ndiri pene hanzi vari kunetsa kavazukuru veku South Africa. Ndizvozvo. Ipapa vakutondifonera kuti hanzi sekuru ari kudzoka futi rekupera kwaJuly. Nkomarobi vazukuru ngazoti sekuru murimi. Vakabva mumatare vanoenda kumunda. Sekuru vakamhanya panguva yavakamhanya paivaizomwa yafoja. Saka apa so sekuru murimi. Saka vakapedza vanombotenda muminda muZimbabwe. Handisati ndati munhu andiudza kuti sekuru adzoke. Unless pakati munhu achiti sekuru ndakutsvagirai mari. Sezvo hamusi kuda kuti mudzoke tine nzvimbo yedu kuti musvikire yekuti yakanaka tisvikire. Handidi kunyepero. Vazukuru vangu vanodetsera kuti uchivaudza kuti ndiri kuuya vanotanga chikuitirana wopopotedzana mene munyaya dzemumba kana zemari. Indini vazukuru ngavazive chakanaka. Ndinoita matare chikafu handitengerwe nemuzukuru. Nokuti ndakaona ishu iyoyo yakanga yadzoka kuSouth Africa kuti zvatati sekuru ngavauye vanojei. Ndikati aiwa swadaka ini ndinotambira kana munhu anditi sekuru takutengerai dhiringi sekuru takutengerai madepo. Asi haisi mutemo kuti ikavanga kuti ini ndakaisa mutemo mudare mangu muno mukuti pandiri kuya ikoko mundidondetere chikafu. Ndikashandira vazukuru vangu mari iyo yavandipa inondikwanira chikafu. Vadzimu vangu vanozvinzwisisa. Saka kundipa handirambi. Nokuti iko South Africa kune vamwe vataura ngatiite zvakadai sokuna sekuru but kwakawanika mudzimai one every day. Ndakatobvunza ndakati naiwe muzukuru zipoto lese nesadza iri kana kubva zvoko Zimbabwe alisali alhamdulillah nongoti Mwari damuwedzera makomborero. Mai vane ruoko zvavo, vane ruoko rerudo, vane ruoko rekupa. Wallahi hatida kuona nzara. Ndini ndaitogudumbo ndo ndaitorwadza ndikati ndichaita maulcers nesadza. Saka aiwa Nkomarobi takafamba zvakanaka. Ende nazvino vazukuru vangu aiwa handina urongwa hwokudzokera. Urongwa kuti ndiite urongwa ndinenge ndarongerwa kuti sekuru ona imba iyo toda kuti musvike kuno kuti ne group rakati vakandirongera kuno kuti ndikaona kuti pasina basa ndozoti aiwa musi wakati ndiri kusumuka ndiri kuuya. Asi zvokuti nditaure chokwadi vazukuru vangu vanofanira kunzwisisa kuti nditi by road ndinosvika kuno kuvanhu vamwe vafa. Kufamba kana munhu atoti sekuru uyai patoda kuti titoita tiketi rendege kunosvika ikoko nokuti by road tinononoka ndokuda kusumuka nhasi ndosvika. Then kozoti pane vamwe vamakaona pamasvondo amanga muri kuCape Town nekuPretoria ngatiti vakuda mareview panofambiswa sei? Semunhu akapinda mudare review tonoita kana pafoni. Alright. Ende semunhu akapinda mudare ataka matare akatofamba zvinhu zvisati zvaita muzukuru yega afoni mishonga tinomutumidzira. Hatina kana dambudziko nemishonga. Mishonga itakapiwa naAllah subhanahu wa ta'ala. Mishonga iyi izere atitoshazokuita izvozvi kana vamwe vazukuru nokuti vemaSouth Africa padhuze vekuUK chaMkomarobi vari kuuya. Saka matare tinoita masadaka yamuri kuona iyi nokuti vamwe havachakwanisa muMkomarobi kukumbira midzimu yavo nokuti pakapingwa. Saka tinoita sadaka yatinoti fati pachichawa yangu inini yerudzi rwangu kuti uyu mumwe mwana apotera kwandiri vadzimu vake muri kupi ndinodaidza vadzimu nerutivi rwekwedu. So vadzimu vaye vanopindura. Saka indini kuti vadzimu vangu vanzwe tinofanira kuunganidza vanhu vodya sadaka. Hatiti maraisi chichichichi todaidza zita nditembo. Ndosaka muchizoona kuti pane raisi nemasupa. Masupa atechiti patinoenda rudzi rwake inini handibvise munhu parudzi rake. Munhu anofanira kutedza ini ndini muchawa. So ndikadaidza tateguru wangu akasvika ivo setateguru wangu ndo achata kuti iwe Sawira unodei. Iye Sawira ataura kuti aiwa kokunzi Sawira kureva kuti zvinoita Sawira zvo zviri mubabangu. Saka dzimu rinodaidza rinoita kuti ndipewo bavave tinoribvumbira kuti rinwe nokuti rinoda kusunungurwa. Anoda kusunungurwa vana vake. Alhamdulillah. Saka sadaka tinoita. Aiwa tinotenda sekuru. Ndiri kuona mhuri iri pano sekuru vakandifonera nezuro. Ndizvozvo. Vakati hatibve pano musati mauya. Ndomaona ndamhanya kusvika panapa. Alhamdulillah. Ini pandakataura naye sezvo uyu ndiye akafirwa. So munhu akamuwidza panapa ndiye mukomana uyo wokuita maaccident nenhamo dzeke dzaiti nekushayiwa mbereko. Ndofunga munhu iye vakabuda naye paYouTube futi. Saka iyeyo manje akauya naye ini ndatarisira kuti vakavhubirana nemi vachandiudza nenguva vandodo aina ndasonotoziva ndaitoto pamwe havana kukubata. Saka dambudziko rake rakakura.
ida kuti kufirwa ukaba vachiramba kuti aiwa atikuviga chinhu chisiti chedu saka aiwa umboone zvese zviri kudiwa pamburi yacho buridzi ndiye ari papa nemukadzi asi ndau yatikuziva ndiye kufirwa nemwana handiti alhamdulillah aya pakanaka sekuru makadi baba namai tiripo zvedu makadiwa tiripo isusu mabva kupi tabva kwamurewo pamuri papi apa kucross pakrosi apa handitika ukama wakamira sei apa tiri baba namai handi baba namai ani tawadzana handiti dambudziko razoti regai tisvike kwasekuru achapola timboona kuti tingasunungurwawo rakamira sei ende rakatanga rini tine mwana wedu akashaya marimwe zuro ayo takatomuviga marimwe zuro mwana uyu takange tiri tichigara imba yedu yakaparara hedu tandakabatsanura namwana uyu achigara naamai okay saka variva ambuya vanogara navo alright mushure zvadaro achigara naambuya mwana musikana akazenge atizire waenda kumurume ndobva azonosangana nedambudziko kunzi mwana anonga asina kugara zvakanaka nemurume saka isisa vanhu chataiziva tatosongonzi mwana anwa poison ari kuchipatara kwamurewo saka uyai muone kuchipatara kuseni kwana zvadaro hatina kukwanisa kuti tiende akafona ndiani ndaambuya vakandifonera okay seva ndakasapoti namai vangu vari kwavo baba ndiri kwangu saka zvadara kuseni ndafonera kunzi mwana uye azoshaika atazoona kuti yanhama yatese handizvozvo ndizvozvo mwana uyu aigara naambuyaka saka aiabhuswa anga asina kugara zvakanaka saka nguva ise kumashure ndaimboti mama ndipe mwana wangu tikamboenda kwakansela anonzi kansela Jarawazi aiabhuswa nambuya wake amai venyimi angakura zvakaita semwana akatanga kuabhuswa tingangoti ndichiteerera nyaya dzake akatanga kuabhuswa mwana uyo aine 10 years nekuti paanga aine 10 years ndo madetsi andakaparadzana nababa wachona vakandifonera vachiti mwana uyu akarepwa uchigara naye ndikati ini ndane gore rese ndichidaparadzana nababa wachona mundiudza nhasi kuti mwana uyu akarepwa ndichigara naye hazviitika ndopandakazoisecha nyaya iyi takazoitanga kunyatsoisecha nekuti nguva ise taingoti aiwa kandofanira kuenda naye kumapurisa kwachona vakati aiwa takatoenda kudhara kumapurisa tikatoripota saka zvakanzi musungwa kana abatwa tozokufonerai saka takuma 16 years nai mama nai mama mwana avasati wafona mapurisa acho chindipai ndichienda naye ndichidzifambira nyaya dzacho vakati aiwa takanzi kana mapurisa wamubata munhu wachona tichazokufonerai saka ndakazobvunza mwana wangu mukomana anga ari muno moyo kuti naiwe pakadzisiswa kwarepwa chii chaitika zvikanzi kwange vaita siki anzi vakazonorapwa nasekuru Kofi ndobva ndaenda kwasekuru Kofi ndikati sekuru ndiudzei kuti chii chakaitika pamwana makamurapa chirwere chinonzi chii zvikanzi ndakamurapa siki inonzi syphilis ndikati inobata after how many years how many months zvikanzi inobata after 3 days inenge yabuda ndobva ndasaka mwana uyu zvikuratidza kuti akareperwa kunoko nekuti mwana uyu pa 15 years ipapo anga kunzi zvoni anga kuda kuzi asiye chikoro namai vangu apa anga pinzwa mubhimu nakansela Jarawazi saka kansela uye ndobva akutsvaga mwana kakuchikoro vanotirwa vanenge vapinzwa mubhimu nemakansela zvikanzi ko mwana asi kuya kuchikoro ndobva ndatoti chirega ndinotarisa mwana kwaambuya vake ndobva ndaenda kwagogo ndikati gogo wanzi mwana asi kuya kuchikoro zvikanzi mwana ari kuti hachada chikoro ndikati chirudzii saka ndabva ndamutorera foni mwana uye anga ine foni yake kuchikoro kwainzi kunodiwa mafoni ndobva ndamutorera foni ndobva ndasecha mufoni make ndakaona achitaura nemwe mukomana ainzi Pardon ndobva ndatsvaga Pardon uya Pardon anga ine vana vake tu aine mukadzi wake ndikati Pardon unotaura nyaya dzeni mwana wangu ndiye akazoita kuti nyaya idzi tichinyatsoziva kuti amai vangu vachiabhusa mwana uyu Pardon ndobva ndamubvunza zvikanzi Pardon mother inini akatoita kuya kumba kwedu nasekuru wavo vevana vekumbumusha kwavo zvikanzi ndauya naPardon ndikati Pardon chii changa chichiitika zvikanzi mwana wenyu uyu ini ndaingomugadzirira foni asi mother ndoda kukuudzai mwana uyu anonzi ari kupiwa varume naamai venyu ndobva ndati Pardon ndiwataura nyaya iyi iwewe nekuti mwana uyu ari kunzi akamborepwa kumashuro vakanditi akarepwa chindiudza kuti zvakamira sei zvikanzi ndikachindibatira 1 munhu pavarume vachona mwe musi Pardon auya anosvikonzi anzi akasvikovhara dhoo nekusere ndobva varume mapinda murume
achirekodha akabva vaudza kuti uyai pahwindo airekodha nefoni zvikanzi uyai pahwindo ndobva wauya pahwindo zvikanzi ndiani uyo wauya naye zvikanzi anonzi Kenani iwe Kenani ndipe foni yako bva atorerwa foni murume we ndobva yatorwa napadhoni we zvikanzi iwewe hausi kuzoenda uchisiya foni yako kunoko saka mangwana makuseni ndobva tichapedza nyaya dzedu padhoni akavimba nefoni ndobva aenda nefoni saka ndichizonzwiswa audio yainzi iwe unonzi andonzi Kenani unogara kupi ndogara kwaMurewa uri chii ndauya zona musikana wangu manje ndadokerwa ndati ndichirara zvino manje iwe utori nemhosva yekuti ukurara nechiri mwana mudikari under age iwe ndakutora foni yako ini ndo audio yandakanzwiswawo saka mai vangu vakangoti vachingosvika ndobva vatonanga kumapurisa kunosungisa padhoni wewe kuti hanzi akauya achiudza mwana uyu nemwana wehanzvadzi yamai vavo kuti ndipe foni yangu akathreatena ndovandati ndobva ndafonerwa nemapurisa aya ndobva ndaenda pamapurisa epacross ndikati hakuna nyaya yakadaro uyu ndakatomutuma kuti abate vanava inini akandinzwisa audio inini ndanditorisapozi kuti titsvage uyu murume uyu anga achirara nemwana imimi kana ari mwana wehanzvadzi yamai venyu ngawika ndimuone inini handikatadzi kuziva vana vehanzvadzi dzamai vangu ndodaka kuvaona vanhu vachiona ndobva tanzi utatorwa newesocial welfare anomirira vesocial welfare kunzvimbo iyoyo ndobva tanzi zvoni chiendai kusocial welfare mwana umbotorwa nesocial welfare mama wangu hamena kwavakaendesa mwana iyeye hatina kuzombomuona ndingovati mama ndipe mwana ndobva zvanzi nemapurisa ayo mai venyu anongoda kungoenda kujeri ndati manje ukaenda kujeri inzwai zvinenge zvichitaura vanhu hama dzachiona ndaiti ndikadzifonera ivo vanenge vatotanga kudhara kutofona ndaitukwa zvisingaiti vanati tokona toda kukurwawa patinokuona tinokurwawa zvisingaiti tosa manje ndochiita sei mapurisa vari kuti iwe mai vako anongofanira kutongoenda kujeri wakaenda kujeri kwacho zvava zvanziwa nehama dzese ingozi ndobva ndapererwa vatashaya zvekuita saka ndaikotedzana navo ndoti sekuru taurai nehanzvadzi dzenyu indipe mwana wangu vairamba munin'ina wamama ndobva ndakutaura naye ndakazotaura naye ndikati mama taurai nemunin'ina wenyu andipe mwana wangu zvikanzi oraiti ndobva wakataura navo zvikanzi tiri kuuya toda kutora mwana iyeye paiginyu pavakazenge vakuya ndopakazenge pakunzi mwana iyeye ane 2 days hatisi kumuona ndezvanogoti ane 2 days nekuti mati muri kuya ndochizoenda kumaraini ikokoko ndichisechawo muvanhu ndobva ndakazonzwa kunzi pakatoya tsvakirei kuno pamba pamai venyu mai venyu vakatopiwa tsvakirei kuno ende mwana anga atombosiyiwa pamba ipapo mai venyu vakazomutora bva vaenda naye ndochivabvunza mama kwamakaendesa mwana ndekupi mutonzi mimi kwakatoya tsvakirei kuno mukatiendesa mwana ndipeka mwana wangu ndiudzei ndinotora ndega mwana wangu vanga vachiramba vasingadi kundiudza vaibva vati wapedza kutaura mbandati izvo zvanzi wondiridzira tsamwa ndozvavafonera izvozvo ndopatakachizonzwa nzi ndakambofonerwa ari manheru ipapo ndandatogadzira kuti ndiende kwana mai munangagorwa idzi kunotorwa vana vari kuabhiso ndopa ndakafonerwa ari manheru zvikanzi mwana anwa mushonga seanwa mushonga chirudzi zvikanzi asi zvanzi zvoni hazviite kuti timuone ndopa ndakachimuka ndobva ndafonera baba vacho zvikanzi ndatofonerwawo namama vachidaro ndobva ndachiti saka totongomukira makuseni totori pakati pekuti ndichigadzira kuti ndinoona mwana uye kwamureva ndikutofonerwa futi chiudzwa kunzi mwana ashaya ndikati chirudzi ndobva ndakazoendawo kumusha kwana baba vachona vakatanga kundiitira noiza nababa ivo vamwana baba vachona vakoma vavo ivavo mwana iye akasiri wedu hande tifambe takaswera tichifamba takafamba ndofunga kunokwana kuita 4 vachiudzwa kunzi mwana ndiwenyu torai mwana muite sei muvige asi munofanirwa kupiwa mombe torai mwana muvige asi munofanirwa kupiwa mombe saka mombe dzavakanga vachajana nevanhu vaive vakwasha vakazouya zvikanzi tikuda mombe 5 zvikanzi nevakwasha tata timbofanira kukupaiwo 3 tozokupaiwo dzimwe 2 zvikanzi hatisi kuda tikuda 5 zvikanzi vakwasha aiva oraiti ndobva vazofonawo vakwasha vai vakati mombe tazodziwana chi 5 ndopa wakatuma vakomana zvikanzi endai munoclear mapepa emombe kana maclear mapepa emombe tounza rori ini ndandakarara ndakazoti ndamuka ndoakuenda kwavari kuti mazoronga zvipi zvikanzi zotatotuma vakomana kuti vanotora mombe ndobva ndakoti aoraiti zvikanzi manje asi mombe dzichiuya hatisi kuenda kunoviga mwana ndati nemhaka yei zvikanzi toda futi dzimwe mombe 5 idzi ndedzekuripa tiuzoda mombe dzekurora ndatiamuona kuti mabva manyanya kuomesa here ngatiite kuti mwana aite se azorore then tochizofamba kuti tione kuti mweya rudzii sezvo vakwasha vanga vambobva kupamba
imimi maindiudza kuti vakuwasha pavauya varikutaura kuti mwana uyu aitobveta kunge mwana agarwa otanga kutetereka. Mwana uyu ari kunzi akambozviwisira mubhodhi. Inyaya dzese dzatinoda kuti tidzigadzirise kuti zvaikonzerwa nei kuti zvisvike parufu urwu. Zvikanzi izvo zvatizviteerere isu chatiri kuda panapa imombe. Kana iwe watotaura izvozvo wakutotitonga mumusha medu, mwana wedu hachisiri mwana wedu ende mwana iye handifungidza kuti iropa redu nekuti isu tikutoda mombe panapa tikutoda zvinhu zvakawandisa. Ndobva ndoti inini hangu ndakugeza maoko kana zvakadaro inini hangu ichiitai zvinhu zvenyu. Ndobva kutoti saka hapana achaenda ikoko tanga kufanira kumana mai vangu vaenda kunoclear mapapers emobile. Zvikanzi votozvimirei zvakatodaro zvitina ndifonere tina Shemugabe. Tina Shemugabe vafonerwa zvana tina Shemugabe kana ndichiita DNA nemunhu mupenyu 250 kana ndichiita DNA nemunhu ashaya saizvozvo i600 chiburitsa i600 yacho we hapana akaburitsa 600. Vatatoona saka tinodileya mwana akangogara zvake. Ndopa ndakazonga kuti kuna baba wacho koiwe zvake zvadii kuti isusu tochingoudzwa kuti mombe dzachona 5 dzavanga vawana wochibvisa mombe 2 poitwa zvekofini 3 dzachona ningire tobatsirana tiite tingokavha nhamo yachona then tochizonyatsogara pasi papamberi apa kuti tiite mwana aone kuzorora. Zvikanzi alright zveshuwa takaenda tikazonobatsirana neivava kuti tizoviga mwana asi tichinzwa nyaya dzachona dziri kunzi ambuya vanova mai vangu inini anzweni vaiti kana vambodzoserwa mwana uyu ave paakawira mugodhi anzi vakazonomudzosera kwana mwene wachona vachitaura kuti ndini ndanga ndichizvikonzeresa asi iko zvino zvindazvigadzirisa kuti mwana uyu ambozviwidza mumugodhi. Mwana angaine makore mangani? Apa anga ane 17 years. Angane 17 years. Ndichinzwa muchitaura imi vamai makamchiti maiona kuti mwana wenyu ayabviswa namai venyu ambuya vanhu maiona chii? Takatozotanga kuchibata izvo zvikunzi airepa airinzirwa varume pamba ende amai vangu vacho vanga vasingadori ndezvesiyo. Mati makatanga kuzviona ari kuma10 years kuti mwana wangu ari kuabviswa ndichiti amai ndipei mwana nazvamataura pa10 years ndonguva yakarepwa ndanga ndisito ondo yakarepwa ndibva mazotanga kuona kuti ari kuabviswa maiona chii? Vana ava vakambotanga kundifonera ini ndinenge ndiri kubasa kuhouse girl. Saka vana ava vakambotanga kundifonera mama handina kugara zvakanaka. Mama handina kugara zvakanaka. Ndopa ndakazoti vana vanongoti havana kugara zvakanaka sei. Ndopa ndakachizouya manje vandachisiya kubasa riri rehouse girl vandachiuya pamba. Ndopa ndati mama ko hembe dzevana dzimwe dzandinge ndavatengerawo kuti vapfeke ndaiona pasina. Ko hembe dziripi dzakatorwa nevamwe vana vanenge vari kuno kuHarare. Hanzi vanobva vaudzwa kunzi imimi munopfeka hembe dzakanaka kunoko kumusha dzinopfekwa nevanhu vari kuHarare. Ndopa ndakachizotanga kuchiudzwa manje kuti mwana uyu anga achipiwa varume. Ndakatanga kuchizviudzwa nevanhu. Vanhu vachingondiudza senge mapuhwa zvesve ndichitomboramba kuti zviripo here zvinhu zvakadaro. Saka mwana wangu ndaiti kana ndichida kuve nemwana amai vangu vanga vangogara vachipopota pamba ipapo. Kana ndonga ndaiti ndikahodhwa zvihembe kuti ndinotengesa ndabuda kunotengesa ndainzwa mafoni ako ndifonera kuhama obva kuti wasiye waita sei kumba uri ku ndoti ndiri kumara ndikutengesa hembe dzangu wasiye waita sei kumba ndoti hapana zvandasiya ndaite wanzi wasiye wariwo mama kai ndototanga kutotukwa ibva pamba ipapo hausogona kugarisana namama ndoti namama hatinombobvira takunetsana kubva nhasiso zvakanzi unonyepa ndozvawasiye waita kumba ende amai vangu vanga vasingatenderi kuti ndive padhuze nemwana uyu ini ndaingoti pamwe kumuda vakaoda kubuda nyange ndiripo pamba vengobata mwana rwokutobuda kutoenda naye kusvika zotiti ibva kusvika tatsvaga pamba pekuti tichengete tatsvaga pamba paipe pekuti tichengete chindipai vana vangu vese vakakwana ndichigara kanawo vanga vasingadi chaitika kuna amai mirai ndikuya kwamuri baba ndaida kuti amai vaite vapedze kutaura mwana ndokuzonzwa kuti atiziva ayo kutizira kwanga vanambokutaura ndikavafonera ndikavabvunza kuti mwana ari kupi vanga vasingatauri kutotizira kutozoziva kutizira kwemwana nerufu ivo ndo anzweni pakanzi nemunin'ina wacho kuya kuzotora mwana ndichinzwa statement nemurume wemwana anga achigara nemwana akutaura kuti ini ndakangoenda ndakufonerwa nemwana wekunzi ndane nhumbu andikati ndikasei mwana wende mwana mudiki saka mwana uyu patakazoona kuti haana nhumbu hanzweni ndopa ndakati iwe wakanditi une nhumbu wani saka ndakanzi ndambogwa ndikudzi kuti une nhumbu saka mwana uyu ndaitombomufonera anga asingapindure foni mukomana anzi ndobva amubvunza kuti kuiwe ari kumunyanyi kukufonera usingapindure foni ndiyani anzi svika ndimai vangu ndakarambidzwa nagogoto sapoti uchitaura navo. Okay, alright. Ndauya pamuri baba
apa kapa mana nyakaviga pana mizoro Eh, ndoziva kuti muchiri kuchema saka asi danyanya kubvunzisisa istereki dai mwana wayo anga ari mupenyu amai nezvamuri kutaura kaizvi imaitobva imi muchitochema munhu mupenyu tanetsana munhu bhozi mune zvimwe zvinhu zvandisiri kunyatsoona kana kuti pamakakanganisa pamaifanira kunge makaita chichana chenyu asi nekuti mwana uyu hapasisina ndine urombo handisa kuvhunzisai mibvunzo stereki nekuti muchine musodzi wematana asi dai anga ari mupenyu mainzondivenga munhu iyoyo handiri kumuona futi handitika baba makanzwa kuti mwana ane sika ine 10 years kana kuti akaita sika ine 10 years makazviziva sei inini zvimwe zvese zvandakapesana nazvo kusiwa ndandakapesana taitaita zvokutokuonana kwacho kona mai kwatisengendisaona kozi ndaigara hangu kure nekutichaziva kuti amai vanenge kwavo kwanga vaendawo vavariwo saka zvokuonana kuzoonana izvezvi communication namai panga pasisina saka tiziva kuti vana vakagara sei saka zvaitotora kuti zvinetse tiziva kuti vana vakagara zvakanaka saka kwatenda kwangu zvanga zvitori pano neapo zoti kana vanhu ngemapesana vabereki zvinhu zvacho zvinenge zvakatooma kuti mungoziva kuti mazuva anaya kuti vanhu mukangopesana vabereki zvinhu zvacho hazvisoite keya nevana uchiziva kuti vana vakagara sei saka zvisiki makazvinzwana izvizvi zvekuzorwara kwavakaita zvisiki zvandasingazizivi amusingazvizivi handiti but handi muri kuona kuti mega imi baba muri kutotanga kutoreurura mega kuti kepa vana anga isina kunyatsoti handiti amai muri kuita kuti mega muri 2 muri kunyatsoona kuti kepa vana mese muri 2 manga musingaisi nekuda kwokurambana kwenyu urambana kana kuti kusiyana tovaita kunge masiyana mumwe ari pabhastop hatichanzi mitauro chaiwo chaiwo handiti marambana vana venyu nhasi muri kuchema mumwe mwana nekuda kwokutadzirana kwamakaita muri vaviri and even matadzirana muri vaviri hapana chaita kuti mutadze kuchengeta vana zvisine kuti vari kuna amai imi baba kuna kuti muchengete vana venyu zvakasununguka mawirirana naamai mese muri kuzona kuti muri tu mune kablame kamufanira kutora megaso ipapo ndikangoti ndochokwadi nekuti watenda vana usina kuzonenge uchiti communication amai vari kwavo uzoziva kuti vana zvimwe vakagara sei zvinge kuti vandaenda kutaura nagoko zvanga zvizvi apa ndichibatana navo sokuti ngo ndaigara ndiri kudana kudombosha ndaigara ndiri kuri saka zvaitotora nguva kuti ndizive kuti vana vakagara sei but onai ndosandati handisida kunyanyadzika nemistereki nekuti makarasikirwa nemwana handiti saka ndongoti zvangu sakurei pamusoro apo mabatanidzwa nerufu rwemwana tatozobatanidzwa nerufu rwekuti takatisingaona kuti vachivaporesa handiti mazvona dai zvichida dai maionana dai mwana uyo ari mupenyu nasi danga ari mupenyu pameshodutichiwa saka kuomesa musoro kwedu tiri vaviri ababa naamai kwaite contributor futi kuti tisingati zvaitwa namai venyu zviri right kushungurudza kwavaita mwana kwakashata handimupanzwisisa kushungurudza kwavaita mwana kwakashata asi zvimwe zvinhu zvatinokuchidzirawo tiri kunze so handiti isusu sevabereki nekuda kuomesa musoro kwedu kuti takazomira sei kwemimi baba shoko rekuti asi mwana wenyu rakabva kupi ndinoti izvozvo ndakagara hama dzangu dzichingotenge vachida kupindira mukati memba yavo ndichigara naadzimai avo kati vanenge kuziva ndivo ndakasangana vanenge ndivo vairara nemukadzi wangu iri magumbizi mumwe chete kana kuti vane zvavanoita vanondishandiseri saka ndizoziva zvavaitodudzira kuti mwana wasi wangu kugutsikana ini hangu handirabva ndakataura shoko iroro kuti mwana hasi wangu kozi takafamba pairi patatu paprofita vachingunzayo mwana uyu ndevenyu ndiitonawo but vaisagutsikana kurodza kuti vane chimbo kana kuti zvanenge vaoza kuti kana vakaitawo pandire kutindite mhuri makabvuma kufamba kunotsvaka kuti mwana ndewenyu imi mwana ari wenyu mwana ari wedi kuda kuti kubvuma kwenyu nemiwo munodhauta kuti mwana akanga asiri wenyu because dai akanga ari wenyu nemudzimai wenyu muziva kuti mwana ndewenyu maiudza mukadzi wenyu kuti kana hama dzenyu kuti hapana kwatiri kuenda nekuti mwana ndewangu nemukadzi wangu zvisinei kuti makaramba izvozvozvo ndakatadza kushandisa uchenjero because vaiti mukaiga mwana asiri wedzinza renyu unopa vanga vatondingwarira vandiendera pamberi sezvamwe ndi mwana mudiki hangu avane zvandakaita rese ndichizivapo saka mune vana vanganini tine vana vairi takasiyana tiri paradzana tine vana vairi saka kwasara 1 izvezvi saka 1 wacho muchaita sei havana achita tingoti sevabereki
tigare muri kunzika uyu haasi wenyuko saka uyu amakazi ndewenyu handi munoteerera vabereki vamuteerera hama dzenyu saka vari kuti chii pane mupenyu apa ndira kuteerera apa sokuti zvinhu zvakangoitwa crash sokuti tifambe ndikati ndakuti uyu mupenyu uye zvinezvi muri kuti chii pane adzimai venyu nokuti muchiri makasiyana uyu mwana aripo ndewenyu ndeka kuti muda kuzofamba futi aiwa uya tifambe futi ndikuziva ndiwangu amai baba vanoti chipa nyaya mwana akafa vaitiwo chipa akazobvuma kuti vandi vati tinofamba taurai chokwadi chinoitika ndechokudai so mumusha umu baba vanochallenjwa singaite kutozoti imba iyo iparare yakaparara tori mukoma wachona pandori nemwe mukoma wachona anoita chiwano mumusha imomo anotouya zochibikira doro pamba pataigara ipapa pana amai saka isa hatisi kuziva kuti chiwano ichi chakachena here nekuti kana chabikirwa doro havanoita kunge dzisisi wakuita mwe wakupenyu saka vakatogara vakatojairira vaitotaura kuti ini ndichitanga kugara nababa vaitotaura kuti uyu haifanirwa kuita mukadzi muupenyu hwake ende haifanirwa kuita mwana ende mukoma wachona ndiye akatoita kutoti inini ndiye ndakatotaura kuti unofanirwa kutodzokera ndiye akatotirambanisa saka mune chiwano mushama saka chiwano ichocho hasizo ndochauraya mwana kana kuti mwana zveshuwa kundimbuya ndimai vangu tiringoro pakati pekuda kutoziva kuti toita sei unotsvagawo kuti tiyambuke kuti matambudziko zveshuwa izvozvezvi hamungondisina mukadzi ndaparadzana ngozi ndakamutora hangu mukadzi ndikaona futi ndasiyana naye saka ndozoti kana zviri zvikushandiswa kumwe musha medu ndinobvisa kuti ndakazosara maoshere ndatora ivava ava vakaenda kwavo kwavakazonowanikawo futi saka tinochema kuti tigone kubva tangobatsirwawo tigone kuvakawo misha zvimwe zvematambudziko kuti hatina wange tisangana nawo kuti izvezva wangu ndichisiyana nawo ndakanga ndasiyana ndakaparadzana nawo chokanga ndandatora ndichiti pamuchagara ndovana kuzona kuti pane something chandiri saka then zvadaro ndine nguva zveshoya ndinombosangana nevakadzi vokuopewa zveshoya tinoda tobatsirwa kuti tigone kuvaka misha kuti tingasunungurwawo sei handiti oright ndazvinzwa zvokuti imimi baba mumusha menyu munogona kunge mine chivanhu chiri kukangasa mumusha wenyu handiti imimi waamai kuabhiswa kwaitwa mwana wenyu naamai venyu hachisi chivanhu kuita kwenyama kwa ndizvozvo vakatoshandisa kudherera kuti mwana uyu kauyu baba vachona havatouyi nyange mari iyo yekunzi yetsvakire kune yachona yakauya havana kana wakaudza kutotanga kutozozviziva musi wokuti mwanapavakazotizisa mwana atamwana akatombobvisirwa zvakire kuno mwana akatombozozwa asi inini pachangu ndaimira ndaishaya masapoti nekuti kuhama dzamai vangu vakandituka izvozvi mumwe wachona atobva kutondituka nhasi hanzvadzi yangu akatoti atoti izvozvi atori munzira kuuya uku kwandiri uri kwandakatotorwa nemunin'ina wangu anditi chii handeiti kuendesei kunhu kwatinoziva saka izvozvi atoti ndiri munzira ndikutouya kuzokurovera pamba ipapo pandiri izvozvi nenyaya iyoyo munomusungisa mutemo wenyika munomu chete chinozonetsa ndechekuti munoabhuswa hanzvadzi yenyu inokurovai murega kuisungisa muchiti nekuti hanzvadzi yangu asi achityora kodzero dzenyu tine mapurisa 2 wakuru wekuchikurubha minotoa nezvinzvimbo zvipi vari kuchikurubha uku ndovamwe wachona kunyanyomira kuti toda kuiona mbiri yako iyo anonzi Fungai Chigusiwa naKingston Chigusiwa vese vandifonera vatondiudza kuti toda kuiona mbiri yako iyo ndo yatoda kuona tichakugadzirira zvako saizi mapurisa vandishungurudza vanhu ivava vanenge vamunenge muchinzi mbiri yako toda kuiona muri kuita sei chamatadzira ava vachivavava chii chiri kuita kuti vazopindira inini mama handinambobvira ndataura navo kana makandizva handina kunhamoko ndakachema mwana wangu ivo vakauya inini handatomboti ngavasauyi vanenge wangu vakati aiwaka iwe chingonyarara isi tongoita kuti vaitese vauye sezvo vari kunetsera vaitonetsera ndoda kuuya vakatombonetsera kuti vanoda chituna icho kuti vanovigira kumba kwavo tikati hazviite tikaudza taurana newakwasha vedu tikabvisa mari dzese idzo dzavanga wabvisa wakwasha vedu tikati ngapatotengwa guwa samuel isusu hatinganovigira mwana wangu pamba pavo hazviite sei vari kuda mwana vari kumudii hanzoni waiti hanzi ndoda kuti azoraro padhuze neni ndikati rwawo rudo here
haruzi rudo urwu rwekuti mwana uyu panguva yavataivati ndipei mwana ndichinetsana nawo ndichiudza hama dzavo ivo vanenge vatoudza hama dzavo kudhara ratandirova ratandituka ratabva azondidai ini pandinozosara ndofonera hama dzachona weduwe ndimiririraiwo ndikunetsana namama ende ndakati tokugara ndatovaudza hama dzachona ndikati stage yatave namama ikai ine ropa pasi nekuti tiri kunetsana namama taitana 50-50 namama pamwana wangu mama vari kurambira mwana uyu ndoita sei zvikanzonditi tinoda kutokurova tikutokutsvaga saka ndanga ndichishaya kuti ndoitawo sei. Alright, mati mapurisa hanzvadzi dzenyu izvo chinzvimbo chekubasa kana vachinge vakurovai endai munomhangara kumapurisa kana vamhangara zvozoonekwa from there. Timbonzwa kuti mapurisa vanobvumirwa here nebasa ravo kushandisa basa ravo kuabhusa hama dzavo. Ndofunga hama dzese dzemapurisa kana dzigara dzichikwataka hama yangu mupurisa zvino kungochichidzirwa kwamuri kuitwa handiti hapana zvavanokuitai. Alright, sekuru tototi kumhuri nematambudziko ndizvo Nkomarobi ndosaka ndakavati no vasukuru ndazviona itaito Nkomarobi vanzwe nyaya iyi inawo yemhuri. Munoona Nkomarobi takaenda kufestival events yanga ichiitika kuHarare nawo iyoyo munoona kuti ndakagara ndichitaura kuti vabereki vanatete vanambuya vari kuiabusa vana. Mwana mumwe akaita murombo ndo kunoshandira zvinhu zvese. Mwana akaita murombo vana vake ndo kunoshandira zvikwambo. Saka amai ava hakuna mai vanoda muzukuru achivenga mwana wacho. Inini mwana wangu ndoda muzukuru amai vacho nababa vacho ndichivadzinga ndichivatuka iyo ndisasisi nyaya yacho. Asi tundozotarisa kuti sekutaura kwavo kurambana kwavo kunoreva kuti kune chivanhu chiri mukati memhuri iyoyi yakwamai avo. Ndo saka mai uyu ndiye ada kubasirwa. Nokuti uyu mai uyu mukamutarisa katauriro nekaitiro vakamubata futi chiraramo kana kuti brain. Hadimandwisisa. So anoda kubatsirwa muzukuru uyu. Tadzoka tiende kuhama dzemurume vanhu akarorana bhodhi nasisi uyu adiwe nokuti uyu ari kunzi kuchengeta mwana asiri wako handiti. Saka zvoreva kuti hama dzaiona kuhura kwengazi uyu zobva zatiwe siya uyu asiyana uyu agara kwake mumwe nemumwe. Baba uyu anoratidza kuti akanakidzwa nenyika avhunduka anzwa mafaro mafaro yamutora avhunduka nasanzwa kuti mwana akuchisina ofungidzira kuti oraiti mwana wani but alhamdulillah mubereki anofanira kunzwisisa. Ndinogara ndakataura Nkomarobi kuti chirwere hakusi kurwara chete kune mamwe matare fanike iwaya urwere uyu handiti wakutoda mubatsiri. Isu tinongota kuti ngavachenjere kutora vana vevanhu kutora mwana mukuwasha nokuti ambuya atore mwana mukuwasha kundoviga mwana mukuwasha anovigwa nehama dzacho. Saka vana vari right vavakabvisa chitunda kuti tisaende kune nokuti chitunda chemunhu asiri kuzikanwa kwaanobva. Mai ari kunzi ndivo vakashina mwana asiriwo murume. Saka pakawirirana vachibatana kuti aiwa ngatinovigira kuanadha kumakuwa kusine nehama nokuti dakavigiwa muguva rake darakaenda muguva remurume uyu muhamba dzemurume uyu mukadzi airibiswa nokuti vatobva wativigira mwana asiri wedu ingozi handi mazuva. Saka tokoti alhamdulillah dare ravo harina kuipa rinogadzirisika asi ushereketwa wapindira mapurisa sekutora kwaari kuita vane chekuzoya namai vavo nokuti kana ari mupurisa kodzero dzemupurisa nyange amai vako nyange mukoma unogara navo pasi woyananisa but uyu havasi kuyananisa vakuthreatena vakuchichidzira vari kuvhundutsira basa riri nderehurumende harizirawo munhu wese anonzi mupurisa asafambe nebasa mufamily. Ndosaka government yakazoti masoja asapfeke uniform muroad. Saka aya mapurisa yakutora uniform akufamba nayo futi mufamily. Saka zvakangofanira kuti vari kumuudza mwana kuti ndokupfura. Saka mwana akufamba akapfuriwa kare nokuti mai vanoita guwa kuvana vavo vane mari. Urombo uroyi pachizezvo ndakanzwa kafupi achitaura kuti urombo uroyi. Saka uyu urombo uri kupa vanava nokuti mukadzi nemurume havana chavanacho nokuti uyu murume ati ndanga ndiri kwangu kudombosha mukadzi wanzi ndandiri kwangu ndachinota uyu akaroora
imba ikapamwe yakaparara kana chiripo ava mai apamwe achiripo muchiripo ere kana kuti madzokerana baba yakaparara madzokerana padambudziko apo saka ndinongotenda kuti kufa kwemwana kwaita kuti amai nababa avhurike asi vasadaro upenyu ndewavo ende mwana anongewe pasaizi yamuluza ipapa kuti amuwane futi zerero rako chesini vadzokera paziro ava vana vari kukura havasiriwo vana chete vana vavo vafanike upenyu hwakarongeka saka zvimwe zvacho vanofanira kunzwa vanhu vachitaura alhamdulillah nokuti allah subhanahu wa ta'ala achivaitira nyasha vanoita zvakanaka matambudziko yavo tinogona kuyasakura togona kumazunza ndatende. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.